tichivhura mabhaibheri edu. Let's open our Bibles. Ndichatora nyaya tichaona mangwananano kubva mubhuku raMatthew We'll take chapter 11. a text from the book of Matthew chapter 11. Amen. Matthew chapter 11. Mateo chitsauko 11. Iscripture yakaverengwa nomuprofita pavakaparidza maridzo yavakati, what went you to see? It's a scripture that was read by the prophet when he preached the message yekuti makaenda kunoonei. Amen. Saka nenyasha dzaMwari ndichatora zvandichaparidza mangwananano kubva mumessage iyoyo. So by the grace of God, I'm going to take my text from that same message. Chakandibata ndichokuti pakapera service brother Branham achidedzera altar call. What really interested me was at the end of this service when the prophet was calling for an altar call. Amen. Vakazoonawo Billy Paul ari amongst vanhu vakanga vauya kualtar vachida kugadzirisa nyaya dzavo. Amen. He was happy to see his son Billy Paul was among Amen. the people who were in the altar to Amen. make their lives right. Saka ndangofunga kuti maybe it was a very powerful sermon. I just thought kuti imharidzo yanga ine simba chaizvo. Amen. Normally ndaitaura nomufundisi ndichiti ndingafara uchi mukataura nevana vangu imimi. I was talking to another pastor and I was telling him that I would be happy if you to speak to my children. Amen. Sometimes the violent take it by force. Kubva pamazuva aJohani Mubhabhatidzi kusvikira zvino, ushe hwokudenga hunopambwa, vapambi vanohutora nechisimba. For all the prophets and the law prophesied until John. Nokuti vaprofita vose nemurayiro vakaprofita kusvikira kuna Johani. And if he will receive it, this is Elias which was for to come. Kana muchizvigamuchira, ndiye Elia wakanga achinzi unouya. He that hath ears, let him hear. Une nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Amen. Amen. Mwakaropafadza kuverenga kweshoko. May the Lord Amen. bless the reading of his word. Amen. Pane vaivapo musi wechishanu ndofunga munopupurawo pamwe chete neni kuti takawa nenguva yakanaka. To those who were present in the Friday Amen. service, you can all testify with me Amen. that we were blessed. Amen. Ndingotenda kuti chiri mumweya mumwe chete. I still believe Amen. we are still in the same Amen. anointing. Kuti zvindibatsirewo ndakamira pamberi penyu on Sunday morning. So that it can help Amen. me as I stand before you this Sunday morning. Amen. Saka ndichatora zvakataurwa nomuprofita mubhuku rakanzi What Went Ye Out to See. I will take from the message preached by the prophet Makabuda kunoonei. Amen. Amen. Panyaya taverenga iyo From the story that we have read, Ishe Jesu Kristu vanga vachingotaurawo pamusoro paJohani. the Lord Jesus Christ was describing John the Baptist. Amen. Vachiti makabuda kunoona kusanga kunongopepereswa nemhepo here. So he was asking them, did you go out to see a reed shaken by the wind? Zvikanzi kwete John. And he said, not John. Amen. Aiva ari munhu aiva asingazungunuswi. He was a Amen. man who was not shaken by any wind. Amen. Nobva vatsanangura mamiriro aiva akaingoita. Then he described who John was really, what Amen. really was. Saka inhangu ndofarira muprofita zvavanenge vakutsanangudzawo pamusoro paJohn wachona vachipinda mumharidzo yavo. So I like the way the prophet described John when he was starting to preach his message. Amen. Handi maona kuti John akati ari mutorongo wanga asungwa. You saw that when John was incarcerated and he was in prison, Nyaya yacho hayo ndeyokuti anga atsiura zvakanyanya pakereke. the issue was that he had rebuked too much the church. Haana kuremekedza vamwe vakuru vanga vauyawo kuchechi. He did not respect some big people who had come to church. Moziva shoko raMwari harina respect of people. You know, the word of God does not respect people. Saka aifangwawo kuona kuti
tatsikwa otaurawo zvakanaka. He must have just respected that there were big people in the Amen. congregation and he spoken in a good manner. But akangoona kungotaura. So he just found himself talking. Handifungi kuti aiva akambozviplana kuti ndo zvandichaita. I didn't think he had planned to speak But thus, akangoona kudaro. but he just found himself speaking like Amen. that. Saka panapa patarava panapa. From where we have read, Okay. Muprofita vanotsanangudza zvavo vachitivo. the prophet explains this Mushure way. mekunge vaverenga mascriptures ataverenga. After he had read the same scripture that we have read, Amen. Jona ati kuvadzidzi vake ndikutoshamisika kuti vadzidzi vacho vakabvepi. John had sent his disciples, and I'm surprised where the disciples came from. Because vadzidzi vaJoni ka Because John's disciples, akavanongedzera Kristu akati iri ndo gwayana raMwari rinobvisa zvivi. he pointed them to Christ and said, "This is the Lamb of God which taketh away the sin of the world." Saka handizoti vamwe vakazoita kamistake kokudzokera futi kuna I don't Joni. understand it with that. There are Havana some kubati here zvataurwa. who did not catch the revelation and remained with John. John uya akamboti iri ndo gwayana raMwari rinobvisa zvivi. That John who once said, "That is the Lamb of God who taketh away the sin." Akutuma vadzidzi vake ava. He was now sending his former disciples Amen. Kuti ndaimomubvunza that uya go and ask that one wandakabhabhatidza whom I baptized. kuti ndiye here kana kutotarira mumwe. Is he the one, or we still wait for another one? Amen. Tiri tese. Are we together? Amen. Unogona kungoitawo mistake. You Amen. can make that mistake. Mubhuku muprofita vakatanga vachitaura imwe nyaya yeimwe company inonzi Ballard company. The prophet started speaking about a certain company called the Ballard Yakahaya company. vanhu kuti vauye ndofunga vaifanirwa kuti vapinde basa. Yeah, it made an advert for people to come for interview for a job. Saka pane mumwe akanga aiva kunzi asaine zita rake. So there was one who was made to sign his name. Ndonasi kuti nyanga yapera because anga akunzi uyo ausaina. So he was just now coming to sign his Saka name. waiva nepenzura yake isina rubber pamusoro payo. So he had a pencil but without any eraser. Nobvanzi ko iwe ukuda usaina usina rubber papenzura yako zvikufamba sei? Why do you want to sign with a pencil without any eraser? Zvikanzi What's inini happening? handikanganisi. And the Chandanyora. And the guy confidently Amen. said, "I don't make mistakes. Amen. Whatever I have written, Saka I've written." zvakatomushaisa basa izvozvo. Saka he was fired Kuti there and kana there. usingaiti mistake kazvoka kuti hapana chaunoita. Because if you can't make mistakes, it means you are not working. Ipa panapa pandatotaura ndatozviona kuti pane kamistake kaitika. So Amen. even when I Ndikuita started basa. speaking, I noticed that I Amen. made a mistake because I'm working. Amen. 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 Saka akatoshaya basa nazvo So izvozvo. he did not get that job because of that. Amen. Saka ngatipinde munyaya yedu. Let's get into Kuti our story timhanye. so we can catch up with our time. Amen. Muprofita vanotiwo. The prophet says- pa page 7. On page 7 of that message, John in his day Johani muzuva rake by the world was considered a wild man. aitonzi nenyika munhu wemusango. Amen. Amen. Inyika iyi. This is the world. Toda kupatsanura vanhu. We want to Ndofunga differentiate paunobuda these musevisi people. mangwanani ano Some when they unenge go out of the uchiziva service, boka rako you know which group you belong to. ugoziva mataura unoita And you know usataura your manner of zvekuboka speech. risiriro kwako. Don't speak for another group which you are not part of. Amen. Saka nenyasha dzamwari toda kunyatsoratidza nyika kuti yaiti chii pamusoro paJohn. So by the grace of God, we want to see how the world saw John Vemachechiwo vaiti chii pamusoro and how paJohn. the church world saw John. Then vaimufarirawo toda kunzwa kuti vaiti chii And pamusoro we want pake. to know how those that liked John, how Amen. they described him. Amen. Amen. Saka the world was saying he's a wild man. Nyika yaiti munhu wemusango.
Unofunga munhu anongopfeka chidehwe chengamera A kuda. person would just Amen. come in a camel skin. Haambokamewo ndebvu dzake. He does not comb his beard. Amen. Haana poto dzaanobikira, unongodya mhashu dzaanenge abata musango He does imo. not have cooking pots. He just eating Saka the vakabva locusts and vangokonkludza grasshoppers. kuti hamunhu wemusango. So they just took him to be a man of the wild. Amen. Amen. He was half naked, piece of sheepskin wrapped around him. Aiva asina kunyatsofuka muviri wese, angori nechikamu chedewe. And a woolly beard over his face. Akazara ndebvu kumeso kwese. And his hair probably stood out from the side. Pamwe vhudzi rake rakanga rakaenda kurutivi. And to just the world, the people out in the world, he was a wild man. Kuvanhu vemunyika, vanhu variko kunze kunyika vaingomuti munhu wemusango, We would call him crazy. kana kumuti anopenga. Just an old hermit that lived out into the wilderness. Mupengo aingozvigarirawo musango. Yeah, that's the world. Ndiyo nyika iyi. Amen. Amen. They don't know what we know, so they will Havazivi say what they want. saka vanotaurawo zvavanoda. Amen. Amen. Vanogona kutofamba negogodo panotyiwa nengirozi vanotsika-tsika. They can walk with the hob-tailed shoes where Amen. angels fear to trod. To the church, Kukereke, being that he preached, nekuti aiparidza, he was a fanatic. ainzi mupengereki. Amen. Amen. Uye apengereka nevhangeri yake. He That's is the a church fanatic world. of the gospel. Ndo zvaifungwa nekereke. They thought he was a fanatic. He had gone more than he was supposed to. Vaifunga kuti mupengereki adarikira paanofanira kusvika. That's what the church thought. Ndo zvaifungwa nekereke. That man absolutely is strictly a religious crank. Munhu uyu pachokwadi chaipo, munhu apengeswa nekunamata. Amen. Amen. If he had been today, he would have been no less thought of today than he was then. Dai anga aripo muzuva redu John, ainge akaonewa nemaonero mamwe chete akafanana neakaonewa nevekare. Because the world doesn't change. Nekuti nyika haishanduke. The people comes along Vanhu vanouya, and new generations rise up. zvizvarwa zvitsva zvichiuya, But the spirit that governs the world is just as it was then. asi mweya unotonga nyika wakangofanana newaivapo kumashure. And it will be as long as there is a world. Uye zvicharamba zvakadaro kunyange nyika ino ichingoripo. So people die, but the spirit continues on with other people. Saka vanhu vanofa asi mweya inovatonga inoramba iripo ichienda mberi nevamwe. Amen. Amen. So we have seen what the world thought of John. We have seen what the church world thought of John. Saka taona kuti nyika yaifungei pamusoro paJohn uye kereke yaifungei pamusoro paJohn. Let's see those who knew John, Regai tione avo vaiziva John, kuti those who vaiti, believed him. avo vaimutenda. They went out to see something that was real. Vakabuda kuti vaende kunoona chinhu chechokwadi. Amen. I think you want something real. Ini ndotenda kuti tinoda chimwe chinhu chechokwadi. Amen. Amen. Ndosaka masista mchiti mukabata chinhu mushopu munombochitarisa mochidzosera pasi. That's why the sisters Amen. really inspect things. They lift it up and put it back. Amen. Amen. Momboenda mune imwe shopu modzoka futi muya mozotora. Then you go into another shop and come Chamambotsveta back pasi and henyu. take that one that you had Amen. left. I think that's why muprofita zvake vaingogara zvavo pacheya I believe that's why the prophet- votishopa. That's why the prophet would sit Amen. down and say to Mita, shop Amen. as you like. Amen. Zvakanaka. That's good. Saka mabrother totofanirwawo zvinzwisisa. So brothers, you must understand that. Amen. Amen. Tofanirwawo zvinzwisisa. You must dwell with women Amen. with wisdom. Yeah. Thank you very much. Amen. Amen. So those who knew him wanted vaimuziva. something real. Vaida chimwe chinhu chechokwadi. Amen. Amen. So John was a real person. John aive munhu wechokwadi. Moza tikanoverenga nyaya yacho masoja akatouyawo. If we read the story,
soldiers also came. vakati ko isu todini. And they also asked, what shall we do? Amen. Anamboita hanya kuti vakabata pfuti dzavo. He didn't even kana care kuti whether mapfumo they avo. were holding their Amen. Akangovaudza spears kuti or guns. gutsikanai nezvamunotambira. He just told them, be satisfied with your salary Uye utsinye. and don't be cruel. Amen. Tikiteseka. Are we together? Amen. Zvokuti vakanyatsonotaudzwa chokwadi. And they found out that this man is telling the Amen. truth. Amen. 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 Okay. Okay. So those who knew John, Ava vaiziva John they wanted to see something real. vaida kuona chimwe chinhu chechokwadi. I think that's why we come to church. We want something real, Ndotenda ndozvatinoenda kuchechi, toda chinhu chechokwadi. Amen. Amen. not something put on, Kwete chinhu chekuyedzesera, but something that's real. asi chinhu chechokwadi. Amen. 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 So there it divides. Ndo zvinopa mutsauko. Today, as it was then, Nhasi uno sezvo zvaive kumashure, in 3 different classes. mumapoka matatu akasiyana. So we always find 3 different classes. Tinogara tichingoona mapoka matatu akasiyana. Okay. Amen. There was the world, the church world. Kwaive Kuna vanhu nyika vanonyepedzera kunamata. Kunaona, there are people who are Amen. hypocrites. Amen. Unoona fanika mutown mumabuilding aya asiri kushandiswa. Like in town, those buildings that are not being are we doing enough? Kuti tiri kunyatsoita basa chaizvo here? Pa lunch hour paya That during lunch, unotoona vanhu vachinamata but you find vanenge people vachifamba asi worshiping. vachinamata. They will be walking, but they will be Havabonderi praying. kumadziro. They don't hit against the, Havadoni pabalcony. they don't fall on the balcony. I think I don't know kuti chii chinoitika. I don't know what will be happening. Achitaura nendimi dzake They will be speaking in achimhanya. tongues and be running around. Amen. They use their lunch time kunonamata. Vanoshandisa nguva yelunch to go and pray. Vakaperera. And they are so sincere. Amen. Unotonzwa achiti hallelujah, God bless you. And unotonzwa kuti hallelujah, Mwari Maoko akakufadza. akapendwa. And Amen. the Tikiteseka. fingers are painted, Muromo the fingernails, wakapendwa. Amen. and the lips are painted. But hazvimbomukanganise hambonzwi But condemnation. he is not feeling condemned by that. Amen. Amen. Saka, there is the world, the church world, then the real people who knew John. Paive nenyika nekereke nevatendi vanhu vainyatsoziva John. The world, the church, and the real true believer. Nyika, kereke nemutendi wechokwadi. That's the way the world stands today. Ndo mamiriro akaita nyika nhasi. We have to accept it. That's Tofana what the kuzvigamuchira. world is today. Ndo zvitori nyika nhasi. There are people who are in the world. Pane vanhu vari munyika, There are people who are in the church world. pane vanhu vari munharaunda dzekereke, Then there are real believers. kwozonyatsoita vatendi chaivo. Amen. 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 That's what it is. Ndo zvazviri. Amen. The world, the unbeliever in the church, the Nyika. lukewarm member, Nemunhu asingatendi and then the nechikereke, real true believer. nemunhu anodziya nemutendi wechokwadi. Some people go out into churches to find fault with the church. Vamwe vanhu vanoenda kuchechi kuti vanowana mhosva muchechi. Kutogeza kumba kwako, kutodira mota mafuta, kuya kuzowana mhosva pachechi. To leave a white towel at home and come to find fault in the church. Amen. But some people do that. Asi vamwe vanhu If you vanotodaro. didn't know, there are people that do that. Kana wanga usingazive, kune vanhu vanodaro. Amen. Amen. Okay. Moza brother Branham dzimanguva vaiti ingonditora ise munhu wechidhachi, so ingonditora pane zvandataura zvandoreva kwete zvandataura. The brother Brown would consider himself like a Dutchman sometimes, and he'd tell the people Amen. that just take me from what I want to mean, not what I said. Because dzimanguva vanoti it was 700 which did not bow their knee. Pamwe nguva noti vanga vari 700 vasina kugwada maibvi kuna bhari. Sometimes he said 7,000. Pamwe wozoti 7,000. Wotoona mufundisi abuda panze apa akunzi mati 7,000 hereka. Unotoona kuti no. And you find one person going to ask the pastor, what did you really mean? Auya 700 or 7,000. kuzongotsvaka pakanganiso. He is just there to find fault. Amen.
usamaka muparidzi nzwisisa kuti unoda kurevei. Don't mark the preacher's English. Amen. Just take him for what he is trying to Amen. say. Amen. Amen. Okay. Amen. Vanoparidza dzimwe nguva unoti ini regai ndichirega. Sometimes you Amen. say, let me stop preaching. Wozongoona wanzi ipinda. And then one day you are invited Amen. to preach. Are we together? Amen. Zvaunosangana nazvo zvimwe zvachona. The things that you Amen. meet in the field, Unoti Mwari ndoda kungogara hangu ndinzwe hangu. you would say, Lord, I just want to stop preaching and just listen to others. Futi unozongonzwa kunge moto futi kana ukagara Sometimes you pakagara. just feel the fire in your bones and Amen. you are seated. Umwe musi brother Branham vakamuka usiku chaiwo kumutsa mudzimai wavo. One day, Brother Imbogara Branham pasi ndipokuparidzira. woke up his wife Zvinenge zvanetsa. to wake her up, Amen. to preach to her. Because Amen. there was something burning in Amen. him. Saka kana mamutswa musaramba. So sisters, paridzirwai. when your husband Amen. wakes you up, please just Amen. be the congregation of that day. Amen. Zvenge service kwanonoka The kuendwa. service will be too late in coming. Amen. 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 So, okay. And some people go out to be a social standing, Vamwe vanoenda kuchechi kuti vavandudze chimiro chavo chemunharaunda or what they would think a better class. kana kuti ravanoti boka riri nani. Amen. Amen. Pane motere panzapa. Are there cars outside that Amen. church? Kapasina. If there are no cars, Amen. Anotsvaka kune mota. they will Amen. go to a church where there are Amen. cars. Amen. Amen. Sorry, dzimwe nguva ndomboparidza kumamisha kusina mota. Sometimes I preach out Amen. in the roads where there are no cars. Saka kana zvisinga all right. Amen. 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 Saka Amen. kuno regai ndiparidziro zvekuno. Let me Amen. preach for Saka kana the pasina urban. mhando yakati. If there is no certain class, Ndakuinda pa-celebration now. I will go to the celebration church. Amen. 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 I don't think people would come here for that reason, no. Handitende kuti But pane vanenge muprofita vachikonzera izvozvo. vakungotaura handikachariki zvakataurwa nomuprofita hama dzangu. The prophet is just speaking. Iwe I cannot skip adjusta it. usute ungokwanawo iva. So adjust yourself to suit the word of the prophet. Wanga une maonero akadaro unongochinjoka. Ndosaka vhangeri richiparidzwa. If this was your attitude, you must change. That's the reason Amen. why the gospel is preached. Others go out to find peace. Vamwe vanoenda kuchechi kunotsvaga rugare. How many have come to find peace? Vangani vauya pano kutsvaga rugare. Amen. Amen. Vashoma indauya ndoda kugare I meni. have come for peace. Amen. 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 Peace yandikutaura iya peace inopiwa naIshe Jesu Kristu. The peace I'm describing is the peace that is given Amen. by the Lord Jesus Christ. Kune vanhu vanenge vatambudzwa. There are people who have been persecuted where they are. Saka kana vauya kuchechika vanenge vachifunga kuti ndoda unozorora mweya wangu uzorore. So when they come to church, Oh, they come we are panapa. to find the rest for their souls. Tomushungurudza. And when that person comes here, we continue to persecute that person. No. Hatidaro isu. We don't do that here. Amen. Amen. They go to find God in something that's real. Vanoenda kunotsvaga Mwari mune chimwe chinhu chechokwadi. That's the one that gets the benefit of a meeting. Mhando yakadaro ndo vanowana maropafadzo emusangano. Amen. Amen. So if you come to church trying to find peace, Kana ukauya kuchechi uchitsvaga rugare. amen, Amen. and it's something that's real, Nechimwe chinhu chechokwadi. I sure you benefit. Pachokwadi ucharopafadzwa. Amen. Amen. I have always said that the gospel produces three types of people: Ndakagara ndichiti vhangeri rinobuditsa mhando nhatu dzevanhu. the unbeliever, Munhu asingatendi, the make believer, mutendi wepakati nepakati, and a believer. nemutendi wechokwadi. And it's always been that way. Uye zvakagara zvakadaro.
It just depends on what you go for, zvinongoenda kuti unoenderei kuchechi the attitude that you have. nemaonero aunawo. Amen. So that when Amen. you are coming to church, Kana uchiuya kuchechi check your attitude. ingotanga waona kuti maonero ako akamira sei. Amen. Amen. Then if you adjust your attitude, you will benefit from a Ukasandura service. maonero ako unoropafadzwa nechechi. Amen. Okay. Ndaida kusiya zvimwe, but I wanted to leave something. let me just continue. Rega ndiende mberi. The message preached, that he preached, why? Mharidzo yaakaparidza sei? The world would not go out to hear a message like that. Nyika yaimboenda kwaari kuti inonzwa mharidzo yaaiparidza. Yes, Brother Branham now. Brother Branham vari kutaura Amen. He is saying what John was preaching, kuti zvaiparidzwa naJohani, the church world would not go for such, or the world would not go for such. vanhu vemunyika vanga vasingade mharidzo yakadaro. Amen. Amen. They would condemn it Vaitoiwanira mhosva today just as much as they did then. vanogona kuitoiramba nhasi sezvavakaita mazuva aJoni. Same thing. Zvimwe If chete that same message was to be preached, kana mharidzo imwe chete ikaparidzwa. and out shaisa mfaro. He wants Amen. to take away our joy. Amen. But it mosapani pampa akatotaura akati no. There's someone Ane who mabhachi says maviri ngaapi asina. the one who has 2 clocks, give one to the other. Amen. Ivhangeri rake rakangoomarara. Amen. His gospel was so hard. Amen. Vafarisi vakatouyawo. The Pharisees also came. Naye hama dzangu koyo vanhu vemumasangano pachechi pano. Can you imagine, brothers, people from the denominations come here Wovati vana venyoka. and you call them Ndianati mutize kutonga kuri kuuya. brood of vipers, who has warned you to escape the judgment that is coming. Chiratidzai mabasa okutendeuka kwenyu. You should bear Kana fruits meet for mukasatendeuka, repentance. If you don't Demo repent, ratoiswa kuti riteme. the axe has been Amen. laid at the roots of the Amen. tree. Ungakudzokera. Can you come back here? Neattitude yako iyoyo ungakudzoka. With that attitude of yours, can you come back? Amen. Ndichikuremember 1981 ndakakoka imwe shamari yangu. I remember in 1981, Kuchurch. I invited my friend to church. Taipindira kunonzi kuchitsere. We were Ku- fellowshipping kuBaro. at Chitsere in Mbare. Saka aiva akagara padhuze neimwe shamari yangu. He was seated yainzi close to Henry. my other friend called Henry. Amen. Nokubva ati hallelujah. And he said, hallelujah. Amurova. And he Amen. hit him. Are we together? Zvakatomukanganisa zvikanzi ndarohwa. It disturbed him and he said, your friend hit me. Ndanga ndichiri mutendiwo zvangu achangopindawo message I was still a novice in the ndakati message. no kubhora vanokavana And I said- vanotozozvinzwa vasvika kumba. At the football field, they kick each other. They will only feel the pain when they get home. Nai munhu angaenda kustadium uko. Can you go to the stadium? Okikwa nemunhu ari kuona munhu achinonotsa kugoisa bhora ogoisa umwe wake. And you are kicked by someone who is trying to imitate the striker about to score. I don't imagine those people even vachinwa. No matter if they are drinking. Vachinwa, but Sometimes they'll be drinking. hambotarisi umwe wake. He will never look back who kicked me. Unokaliwa achitoti go. He will be kicked and he will Anenge still ari continue. mweya wazvo. He is in the spirit of the Kana game. wauya kuchechi kuno kupinda mweya wazvo. If you come to church, get in the Amen. spirit of worship. Amen. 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 Unofanira kutongopinda mweya wacho. You Amen. must just get into the spirit of worship. You will not find a mistake. Are we Amen. together? Amen. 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 Fine. Okay, let's go on. Tiende mberi. Okay. Then Brother Branham says, Brother Branham vanoti, but it must not have been too bad a message. asi inofanira kunge isiri Jesus mharidzo said- yakaipa chaizvo ndozvakataurwa naJesu. There wasn't a man ever born
hapana munhu akambozvarwa till that time Kusvika was panguva greater as John the Baptist. anga ari mukuru kusvika pana johani mubhabhatidzi. That was what Jesus was saying. Ndo zvakatsanangurwa najesu izvi. Amen. Saka nyika iri kuti uya mupengo. The word is saying he's Munhu crazy. wesango. He's a man of the But Jesus wilderness. akuti aiwa. But Vanhu Jesus is vakazvarwa saying, nemadzimai to all those who have been hapana born of a akambozvarwa woman, akaita saJohn. there was not one born John greater than uyu John. hakuna. This Amen. John, there is no one Amen. greater than him. Zvikanzi vaprofita nemurayiro zvinoguma paari John The wachona. prophets and the law were until John. Kune vanhu vemasangano kwanoda kutokota kuti John was the last prophet. You know, the people in the denominations use this scripture to say John ndiye muprofita the wekupedzisira. prophets and the law, Hanzi vaprofita nemurayiro yeah, were until John. zvakasvikira pazuva raJohani. But vaprofita pasina murayiro vanoramba vachienderera But the mberi. prophets without the law, they continue. Zvakajeka The things vanhu. are so clear. Amen. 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 I don't know how they read. Handoshamisa kuti vamasangano anoverenga sei. Amen. kuBible school vanoenda vachidzidziswa nemadoctors. They go to Bible school and they are taught by people with PhDs. I don't know, they fail to see it. Amen. Okay. Jesus okayed his message. Jesu Did you go to hear a wind that shaketh the reeds? makaenda kunonzwa here rutsanga runozunguzwa nemhepo Just bends to everything. rinongogamuchira chero. Mhepo ikauya yakadai tsanga inongoenda ikoko. When the Not wind comes John. in this direction, it bends this He other, said, not kwete Johani. then did you go to see a man in fine clothing? Makaenda here kunona munhu ane nguo nyoro. He said, I say to you that they that wear fine clothing are in king's palaces. Vanopfeka nguo nyoro vari mudzimba dzamadzimambo. Amen. Amen. But he said, Asi what did vakati. you go to see? Asi makanga mabudireiko. Amen. Bible version harinoti nguo nyoro vanobva vatopotsa vanofunga kuti dzadirwa mvura. Amen. The Shona Bible says wet Soft clothes. raiment Nguo yakapfavirira dzakapfavirira. kwete inogozha kuwacha. Not that one that is hard to wash. Amen. Zvikanzi vakadaro vari mudzimba Such dzemadzimambo. one are found in king's palaces. Okay. Okay. I say unto you, he was more than a prophet. Ndinoti kwamuri aidarika anopfuurira muprofita. Amen. For this is he who prophesied or foretold that he would prepare the way before thy face. Nekuti ndiye akafanira kuprofitwa kuti achagadzira nzira pamberi pako. A great man John, Munhu mukuru Johani, but the world couldn't see it that way. asi nyika yanga isingamuoni nenzira iyoyo. You know what the world calls great, Munoziva zvinonzi nenyika zvikuru, God calls it foolish. Mwari vanoti upenzi. Amen. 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 What was it about John that attracted the attention? Chii chaimbove pana John chakakwezva vanhu. To some of them, they Kune went vamwe to vavo. see a wild man Vakaenda kunona munhu wemusango swinging his hands achingotambisa half maoko ake naked, asina hair kusimira miri all over wese, his body. aine vhudzi miri wese. He was rather a rude-looking person. Anga asiri munhu anotaridzika zvakanaka. Probably his arms, Pamwe maoko ake, hands, maoko, because he was a perfect type of Elijah. nekuti anga ari mufananidzo wakakwana And Elijah waEriya. was a hairy man. Eriya anga ari munhu akazara nemvere. Amen. Anti taudzwa na Ishe Jesu Kristu kuti if you want to believe it, that was Elias who was to come. We were told by the Lord Jesus Christ kuti kana muchizvitenda ndiye Eriya akanzi achauya. Yeah, the spirit that was on Elijah went Mweya wanga uri on pana Eliya, Elisha, a wakaenda double pana Elisha, portion, wakapetwa kaviri, and also went on John the Baptist. ukauyawo pana Johani mubhabhatidzi. And we are promised that in this day again, the spirit of Elijah would be on a man Takavimbiswa zvakare muchizvarwa chedu kuti mweya waEriya uchauya pane mumwe munhu to restore the faith of the children back to the fathers. kudzoreredza kutenda kwevana pakutenda kwamadzibaba. Amen. Okay. Okay, so what was attracting people here? Chii chaikwezva vanhu. And they went to see him. Vakaenda kunomuona. Some of them went to see him
just to see what he looked like. vamwe vakaenda kunomuona kuti vangoona kuti anotaridzika sei. Others went to see to disagree with him. Vamwe vakaenda kunomuona kuti vagopikisana naye. Others went to see to find what good they could get out of it. Vamwe vakaenda kunomuona kuti vaone kuti chii chakanaka chavangaone pane zvaanoparidza. That's the way it would be today if he come. Ndo zvimwe chete zvazvinova nhasi kana dai akauya. If he was here today, or his message would be carried on just as it was then. Dai Johana anga aripo nhasi kana kuti maridzo yake yangoenderwa nayo mberi sezvayaive It would be the kumashure. same thing. Zvinova zvimwe chete. If his message was so stunting of them, Kana maridzo yavo yakanga ichivakanganisa iko kumashure, that it shook the regions. kuti yakazungudza nharaunda dzose. Let's see what he preached. Regai tione The zvaakaparidza. first thing he preached was repentance to all. Chaakatanga kuparidza kutendeuka kuna vose. Amen. Amen. Ndo zvinonetsa vaparidzi vasina kuenda kuBible school vafanika vemessage. That's the problem with the preachers who did not go to the matauro akanaka okuti zvigamuchirike. preachers who do not go to the seminary like message preachers. We don't know what to start with. Amen. Ende vhangeri haina kuuya kuti uigamuchire ungoigamuchira. The gospel did not come that you just force. you have to receive it by nesimba. Vhangeri ratakagamuchira iri harisi kungoti ungopakurirwa zvichiuya zvakanaka. This gospel does not come on a silver Iwo platter. wakagara ipapo As you are seated there, you have to bulldoze kuti no pane chakanaka chete that apa. there is something good about it anyway. Amen. Tikiteseka. Are we together? Amen. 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 Wobisa zvese ma-obstacles ese. And remove all the obstacle out of your way. Naimi mofunga kuti mudzimai uya uya akatera Jesu for some days. How would you imagine that woman who followed Jesus? Vakati madii kudzinga mudzimai uyu. Until Jesus said, why can't you remove that woman from me? Jesu akatoti iwe atipe chingwa chevana kumbwa. We don't give the children's bread to dogs. Amen. Chigumbuso kaicho. That's something that stumbles you. Iwo waitora zambia rako ukamonera ukabuda. You'd take your Zambia and put it on and go. Amen. Amen. Are we together? I will never come back to But this church. I saw there were people on the balcony and preaching like that. Amen. Are we together? Amen. And the person is stumbled by But that. That woman said, yes, Lord. Even the dogs eat the crumbs that fall from the children's food. I don't want a loaf, but I just want the crumbs that fall when the children are feasting. Jesus was so amazed and he said, I have never found such faith. Go thy way. Amen. Thy daughter has been healed. Those are people who are not stumbled by the gospel. Some are stumbled by it. Amen. But let's see. Saka John was preaching repentance to all. Johana anga achiparidza kuti vanhu vose tendeukai. Kana uri munhu ari munyika tendeuka. If you are in the world, repent. Kana uri wemachurch world tendeuka. If you are of the church world, repent. Chero uri wepano tendeuka. If you are one of us, repent. It was repentance to all three classes. That was the message of John. Now listen to the prophet speaking. And the repentance always blind the eyes of the unbeliever. Zvino kutendeuka kwagara kunopofamadza meso emunhu asingatendi. Munhu asingatendi hatombozvizivi. Paya pamoparidza parufu paya mimi mtofunga kuti vanhu vachatendeuka paya. The unbeliever don't know about the repentance. When you preach at the funerals, you think the unbelievers will repent. Vadi kuchipedza. Why don't they finish their message? We want to bury our relative. Chewa kuna anoti chi. What does the chief here say? Amen. Vantanga kungotaura vachidiscuss.
unongonzwa discussing. kunzi mufundisi You just hear the preacher is shortcut. toripiswa kuno. Amen, tikiteseka. We will be fined in this area. Zvokuti zvaunenge uchiparidza havakutombozvinzwi. Whatever you are preaching, they don't even Amen. listen and want it. Kumunhu asingatendi To an unbeliever, repentance anopofomara kwairi. he is blinded to repentance. He doesn't see it, the need for it. Amen. Amen. Munhu asingatendi uyu That's the unbeliever. chasikopauriwe. We will come to you. Amen. Uyu anopofomadzwa. The unbeliever is blinded by the repentance Amen. message. Toda kuona kuti iwe unopofomadzwa here. Let's see what it does to you. Or the church member. Nengo yekereke. If you are a church member, Nengo yekereke you are blinded to unopofamadzwa repentance nenyaya yekutendeuka. because uri nhengo yechurch. Because you are a church member. Aurovi. You don't miss Musi church. wechitatu uri pano, Wednesday Friday you uri are here, pano, Friday. Sunday nhasi uripo. Sunday today you are here. Kana uri nhengo uchingova nhengo hako. If you are just a nominal church member, Amen. Unopofomara. you'll be blinded by the message of repentance. Amen. Amen. Takapedzana zvesu. We finished with that one. Amen. Ndo zvaanenge achitaura achiti. That's what the church member will be doing. Amen. Okay. Okay. Then the church member feels that he has nothing to repent of. Nengo yekereke inoti ine handina chekutendeuka. Amen. Amen. That's the church member. Ndo zvinotaurwa nenhengo Not yekereke. you, brother, sister. No. Kwete iwe hama But the church akanhanzvadza. member Asi angoriwo has nhengo nothing yechechi. to repent. Anoti handina chekutendeukira ini. And when that person or persons Kana munhu uyu kana vanhu ava. get to that place where they think you have got nothing to repent of, Ukaona wasvika pachinhanho chekuti unoti handisina chekutendeuka. you are in a more serious condition. Watove muchinhanho chinosuvisa kudarika chepakutanga. Wakutoda ku-intensive care. You now need intensive care. Amen. Amen. Though being a member of the church, Kunyange uri nhengo you yekereke. are in a more serious condition than the sinner on the street. Uri muchinhanho chinosuvisa chaizvo kudarika mutadzi ari mumugwagwa. Amen. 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 Fine. For the scripture said over in the book of Revelations, Nekuti gwaro rakataura kubhuku rezvakazarurwa. talking about the church, said, Richitaura pamusoro pekereke rakati. she was naked, wretched, Anga miserable, akashama anonzwisa tsitsa and nemurombo, blind, uye and ibofu didn't know it. uye asingazvizive. That's a serious condition. Ndo chinhanho chinosuvisa ichi. Munhu ya ibofu, Is blind, murombo, hana is poor, chokupfeka, is wretched, but naked. hazizivi condition but yake doesn't yokusaziva iyi. That condition of not knowing it yakaipa iyoyo. is the more serious one. Now, if a man was on the street and was blind, Zvino kana dai paive nemunhu ari mumugwagwa umu ari that bofu, would be horrible. zvinosuvisa izvozvo. If he was poor, Dai anga ari murombo, would be horrible. zvinhu zvinosuvisa chaizvo. Naked, Asina kupfeka, horrible. zvinhu zvinosuvisa izvi. But not knowing it, Asi usingazvizive, that's the miserable part. ndo chikamu chinonyanya kunzwisa tsitsi. And there is people today Zvino pane vanhu nhasi that claim to be Christians, vanozviti makristu, that belong to church, vari nhengo dzekereke, that doesn't know that they need repentance. vasingazvizive kuti vanoda kutendeuka. And to tell someone that stirs them up. Uye kuudza mumwe munhu kuti tendeuka zvinotomukanganisa. Azvinzwa? You hear that? To steer, kuvira, brother, kufashaira. Anofashaira nehasha. Amen. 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 They are different from St. Paul here. Vasiyana nemitsweni I was Pauro. reading about Paul here. Ndanga ndichiverenga pamusoro paPauro. Paul was a little different. Pauro anga akati siyanei. He said, I die daily. Akati ndinofa zuva rimwe nerimwe. How much more will we have to die Ko zvakadiwo daily? isu tinofana kufa kangani If pazuva Paul, rimwe nerimwe. a messenger of the first church age, Kana Paulo would die daily, Mutumwa wekereke how much yekutangwa more aifa us? zuva nezuva. Ko zvakadiwo isu. Amen. Amen. And then, I think a person that has done something wrong and is willing to make it right, Zvino munhu Page anenge akanganisa achida kugadzirisa upenyu hwake,
The real Christian attitude is to forgive that person. maonero akanaka echikristu ndeyekuregerera munhu iyeye. And there is where I think he was preaching at Brother Graham's church. vanga vachiparidza kuchechi That's Graham. where Brother Graham, that the church people today miss it so much. ndofunga kuti brother Graham ndipo apo vanhu vechechi vanozvipotsa zvakanyanya nhasi. Amen. When someone comes, they say, I want to make right. munhu akauya akati ndoda kugadzisa upenyu hwangu. Brother Branham is telling Brother Graham, the pastor of the church where he was preaching, that most people, the church people, they miss it so much. brother Branham vari kuudza brother Graham mufundisi wechechi wangu ari kuparidza kuti vanhu vemuchechi vanopotsa mashandiro enyaya iyi. Amen. Amen. Instead of trying to raise this person back up again, pachinhano chekuti tisumudze munhu timusvitse pakumira zvakare, is to just keep shoving them further. See, tinoramba tichiwasaidzira kure. muri kuona? let's wind up. ngatipedzisei. Amen. Are we together? Amen. tiri tese here? Okay. Brother Branham is saying, brother Branham vari kutaura pano. now when John began to preach repentance to those people of the church, they said, johani paakatanga kuparidza kutendeuka kuvanhu vechechi vakati, look here, we got Abraham to our father. tarisaone Abrahamu ndiye baba wedu. We don't need none of these world preachers coming out of the wilderness. hatidi vaparidzi vemusango vanongobuda musango vachiva kuzotiparidzira. These uneducated groups and denominationals. mapoka asina kufunda, mapoka vanhu vasiri vesangano redu. We don't need any of their hollering and going on. hatidi zvese For we have zvavari Abraham kuparidza to our kuita, father. nekuti tina Abrahamu baba vedu. So would that same message blind the church today? maridzo imwe chete inopofamadza kereke You nhasi. ask the person quickly, are you a Christian? ukakurumidza kubvunza munhu uri mukristu here, Say yes. anoti hongu. Quickly they say, pakarepo vanoti, what denomination do you belong to? iwe uri vesangano ripi? Now that's all right. But it has Zvakanaka. nothing to do with Christianity. zvakanaka kunge uri nhengo yesangano asi hazvinei chekuita nechikristu. Amen. Imoza inini handina problem nazvo ini kana ndichifamba mutauni. Amen. I don't have a problem with it when I'm Ndikasangana walking in nemunhu town. masista anetse kuona zvavo. Sisters, it's Unongoona not kuti ava difficult to ndisister. identify. You can just know Saka that's a uchingofamba sister. mutauni unogona kungoti shalom. You can Kana just say akasanzisa shalom. language iyoyo, munhu womunyika If he doesn't understand the language, then you know it's a person of the world Amen. who's just dressed Amen. properly. Amen. Amen. Saka, Amen. there's no need yokuvunza kuti uchipinda kupi. Aufane kubvunza kuti where do you Amen. fellowship? Kana achingwa a believer is a believer. If he's just a believer, believer is a mutendi. You can't substitute him. Haukwanisi kutotsinhanisa. Amen. Oh, amen. Mutendi. A believer is a believer. Matova nipo kutaura. You have got Some common ground. common ground. Amen. Amen. One of them will say, well, I am Methodist or Baptist or Presbyterian. vanoti ndiri Methodist, Baptist kana whatever church Presbyterian. chero chechi That ipi they yavanopinda happen to be affiliated with, yavanenge vari nhengo yayo, which is perfecting all right. zvakanyatsokunaka hazvo, But that doesn't answer the question. asi hazvipindure You mubvunzo. still need repentance. Unofanira And the kungotendeuka, repentance shakes the people. uye kutendeuka kunovhundutsa vakawanda. Amen. Amen. Kausati wamboshekeka ka. If you have never been Kausati shaken, watanga nyaya You yerepentance. have not started the issue of repentance. Vhangeri richingoparidzwa pane umwe musi waunofanirwa wambozunguzika. When the gospel is being preached, there must be a day that Ukangoona it must every day shake you. uchingoti no. Panoya mudzitsakadzi yavo kuti kuna brother Branham, There's a woman who told brother hamuna Branham, kungondibata nhasi. you did not only touch me. Amen. Tiri teseka. Are we together? Brother Branham akabva kuti therefore you are a saint. Nekuda kwaizvozvo muri mutsvene Nezvese vanhu. zvandabata handina kubata. Of all the things that I preached, nothing was around your area. Amen. Saka repentance shakes people. Saka kutendeuka They think kunozunguza they don't vakawanda. need it. Vamwe vanofunga kuti havafaniri kutendeuka. I am the deacon. Ndiri mudhikoni, I am a certain thing at
the church, ndine chimwe chigaro chakati that kuchechi, doesn't excuse anything. izvozvo hazvikupe You still need pembedzo, repentance. unofanira kungotendeuka. Amen. Amen. John was just simply confirming the promise of God, Johani preaching against aingosimbisa intellectual religion. vimbiso yaMwari, achiparidza achipikisana nechinamato chepfungwa. Amen. Oh, no wonder Jesus said there was not a man born like him. Saka Jesu vakati hakuna mumwe munhu akazvarwa akafanana naye. And the reason that John did this, Chikonzero Johani akaita izvi, he was a special person. anga ari munhu akatsaurwa. John akuramba achikwidziridzwa naIshe Jesu Kristu. Jesus is continuing to exalt He's John. saying John was a special person. Hanzi Johani anga ari munhu akatsaurwa. Okay. Amen. God equips a man. Mwari vanoshongedza munhu, He equips him with his own material. vanomupa zvekushandisa. They didn't go out in the wilderness to hear an intellectual lecture. Havana kuenda kurenje kunonzwa mudzidzisi akadzidza fundo, Something that would be like a politician speech. zvakafanana nematauriro emunhu wezvematengero enyika. No. Kwete. What did you go to hear when you went out? Makabuda kunonzweiko pamakabuda? The people that had John Vanhu vakanzwa John, had a man that was born vakanzwa munhu from akazvarwa his mother's womb, kubva full of the Holy muchizvaro Ghost. chamai vake, akazadzwa nemweya mutsvene. Amen. Amen. You remember when Elizabeth visited, it was Mary who visited Elizabeth Munorangarira here Maria paakashanyira Elizabeth and told her that an angel had visited him akamutsanangurira kuti ndakashanyirwa nengirozi, and that he was going to give birth to a child by the name Jesus. uye kuti aizozvara mwana aipiwa zita rekuti Jesu. The child who was in Elizabeth's womb actually shouted for joy Mwana while anga ari in the womb. mumimba yaElizabeth akadanidzira nemufaro. Amen. Amen. Okay. I was Nombotamba, but something happened. The baby which was dead started to kick. Yeah, kusvikira Elizabeth akati pamandikwazisa ka Until Elizabeth said, pane zvatoitika kwandiri. your manner of greeting, something happened inside of me. Amen. Amen. Okay. They didn't hear a compromiser on the gospel. Havana kunonzwa munhu airerutsa vhangeri. They didn't hear denominational argued. Havana kunonzwa maparidziro echisangano This one is right and that one is wrong. kuti uyu ndiye anogona uyu haagone. They heard a gospel message that cut to the heart. Vakanzwa vhangeri rinocheka kusvika pamoyo. John preached the baptism of the Holy Ghost. Johani aiparidza rubhabhatidzo romweya He mutsvene. never preached anything that he didn't have. Johani haana kuparidza chimwe chinhu chaakanga asina iye. He preached what he had received. Akaparidza zvaakanga agamuchira. And the men of God that sent unto the fields today Vanhu vaMwari vari kuenda kunoparidza nhasi. has no right to preach the gospel without the baptism of the Holy Spirit. Hauna mvumo yekunoparidza kana usina kubhabhatidzwa nemweya mutsvene. That's the first qualification of a minister, Ndicho is to be filled with the Holy Ghost. Ndicho chitambi chekutanga chinodiwa nemufundisi, chekutanga wazadzwa nemweya mutsvene. Yeah, what we need today is some more John the Baptist preaching. Nhasi tinodawo mwana Johani mubhabhatidzi vakawanda vatiparidzire. You can't help what you are. Haukwanisi kuzvishandura zvauri. Even if you are a sinner, Kunyange uri mutadzi, you are not responsible for being a sinner. hausiriwe une mhosva yekuti uve mutadzi. Zvakadzika izvi. Now this is deep. Amen. Brother Branham is saying, Branham ari kuti, haisi mhosva yako kuti uve mutadzi. it's not your fault to be a sinner. You are responsible for remaining a sinner. Une mhosva yaunozowanirwa yekuramba uri mutadzi. Amen. Amen. But kuva mutadzi ka wakatozvarwa muna mai vako being a sinner, you were born a wakatouya uchingoreva nhema. You grew up You were speaking born lies. and shaped in iniquity. Wakabarwa ukavezwa mukudarika. There is a way prepared for you, Pane nzira yawakagadzirirwa, but
Okay, you are responsible for remaining a sinner. une mhosva yekuzoramba uri mutadzi. There is a way prepared for you, Pane nzira yawakagadzirirwa, but to be a sinner, you asi was kuve born that mutadzi way. wakaberekwa uri mutadzi. God doesn't send you to hell for being a sinner. Mwari havakuendese gehena nekuti uri mutadzi. God sends you to hell because you won't repent and take Christ as your savior. Mwari vanonikuendesa kugehena nekuti waramba kutendeuka nekugamuchira Kristu You refuse semuponesi, to take the right road. waramba kutora nzira yakanaka. God does not send anyone to hell. Mwari havana munhu wavanoendesa kugehena, He never did and never will. havana kumboendesa munhuko uye havafe vakaendesa munhu Men kugehena. send themselves to hell Munhu because they anozviendesa refuse anozoendesa ega kugehena nekuti to anoramba accept the way of salvation. anoramba kugamuchira nzira yeruponeso. God is long suffering. Mwari vano He mwoyo doesn't murefu, want any to perish. havadi kuti pave Never neanopara, wanted it. havana kumbobvira vazvida. Amen. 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 That's why the gospel of repentance is preached. Ndosaka vhangeri rekutendeuka Amen. So richiparidzwa that we don't remain sinners. kuti tisarambe tiri vatadzi. Amen. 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 But men rather walk in darkness than to walk in light. Asi vanhu vanofarira kufamba murima pane kufamba muchiedza. They are born in that condition Vakazvarwa muchinhano and ichocho, have no desire to take the light. havana chishuwo chekugamuchira chiedza. And the messengers come from east and west and north and south Vatumwa vachibva kumativi mana ose, and they throw barricades. vachikanda zvidziviso. Zvinosungirirwa zviya anomoziva kuti mutaundi kana pakaita gomba vanoisa mabarricade vanosungirira You know, when tambo there's kuti pane dishi muroad. When PTC is digging trenches, they put a barricade. Vanozokanganwa zvavo kuzoatenda kugomba ravo riya Though they forget to attend to their pit kusvika zvinongozodambuka dambuka until the barricades are zvokuti broken. vanhu vakatoona sokuti hazvina basa izvi. And Unotoona munhu achisenerera nepabarricade Until ipapo. people now go under the Achifamba barricades and go their way. Amen. Haatomboziva kuti raisirwei barricade People iro. don't even understand why the barricades have been put. Amen. Amen. Kubasa kwedu vanoti rinobiswa neariisa. At our work, they say the person who has put the barricades Ukarikanganwa you are is the one responsible. who is supposed to remove Amen. it. If you Amen. forget it, une mhosva. Amen. Saka vanhu vangocharika People are just passing. because hapana anozvienforcer. No one is in enforcing it. Amen. But zvakaiswa masong service, testimony, preaching across the path of the sinner. And there are some pane song service zvapupu nekuparidzwa munzira yemutadzi. Munhu anogona kuimbamo munhu akatonzwa kubatikana akatendeuka. You know, one can sing and a person is touched in the heart and repent. Pane muparidzi akatovhunzwamo munhu akati rumbo rupiko rwaimbwa rwaita kuti utendeuke zvikanzi hapana. And a certain preacher asked Pane which rumbo song was runogona kuti sung, munhu atendeuke. to mean that there is a song Amen. that can Zvikanzi bring people to imaridzi repentance. ipi yaparidzwa kuti And which utendeuke. message was preached that you repented? Amen. Zvikanzi aiwa kubasa. No, at work Mumwe munhu akandiraramira upenyu. there is a person who lived me the Amen. life. Unogona kuraramira munhu upenyu You can live akatendeuka. someone the life of a Christian, Amen. Ototendeuka. and that person will repent. Amen. Takanzwa hama ichipa ripoti umwe munhu akati ndozvandotoda izvi. We had a Amen. brother giving a report and he said, "This is the gospel that I want." Amen. So, okay, time is moving and I Nguva iri am winding kufamba. also. Neniwo ndakutopedzisa. Amen. Why today Sei would be nhasi far from what the world would want today? zvinenge zviri kure kune zvinodikanwa nenyika yanhasi. Why they want something that's eloquent, great, famous, tents and flags. Nyika inoda chinhu chakakwenenzverwa chine mukurumbira chinenge chakaratidza kuti chine njere yekudzidza. But when you see a man of God, Asi ukaona munhu waMwari he is usually out in the alley somewhere, anenge ari kumukoto kune imwe nzvimbo, standing on the street or some little building. akamira mumugwagwa kana pane chimwe chivakwa. Amen. Okay. They normally stand alone. Vanovanzomira vari voga. Okay.
Let me just finish by this. Regai ndingopedzisa nezvizvi. Okay. Okay. Page 13, Prophet Anochivo. On page 13, the prophet says, Remember our title, Tati, what went ye out to see? rangarirai chidzidzo chedu tati makabuda kunooneiko, How that God took that man with no education, kuti Mwari vakatora murume uyo asina kudzidza, took that man without one suit of clothes to wear, kutora murume uyo asina kana sutu imwe took chete that man yekupfeka, with no robe to put over the shoulders, kutora murume uyo anga asina hanzu a man yekupfeka, that had no place to lay his head, murume anga asina kana nzvimbo yekuti a anovata, man that had not a decent meal to sit down by, murume anga asina kana chikafu chakanaka and chekuti they agare shocked pasi the kudya, nations with him. akazungudza ndudzi naye. Hallelujah. Mercy. Haleluya. When I think of that, Ndikafunga pamusoro it makes pazvo, me to something. It zvinondipeputsa kune wakes chimwe me chinhu, to something. zvinondipeputsa kuona chimwe chinhu. Must we do? Tofanira kuitei? I said to the wife the other day, Ndakati kune mudzimai wangu nerimwe zuva, honey, I am 50 years old. mudiwa ndane makore 50, I can't be here much longer. handisisina nguva yakareba ndiri pano. Then I walked out. Zvino ndakabuda, I stood there in the woods. ndikamira I musango, went out hunting. ndakabuda I kunovhima, stood there in the woods a little bit. ndakamboti mirei zvishoma musango, I thought of that. ndakambozvifunga. 50 years old. Ndane makore 50, What's the matter? chii chakanganisika? Then something said to say to me, Pane chimwe chinhu chakati kwandiri, God could train you for 50 years Mwari vanogona kukudzidzisa kwemakore 50 to do a 50-minute work. kuita basa remaminitsi 50 chete. Here is our prophet. Zikutaurwa Message. nemuprofita wedu izvi. He is talking to his wife saying, I am now old, I am 50 years old now. Vari kutaurira mudzimai wangu kuti ndane makore 50, ndakura And I izvi. haven't done anything for the Lord. Hapana chandati ndamboitira kana Ishe. But the Lord is saying to him, Asi Ishe vakumuti, God can train you for 50 years Mwari vanogona kukudzidzisa chinhu kwemakore 50 so that you do a work for him for 50 minutes. kuti ungoitira Mwari basa remaminiti 50 chete. Amen. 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 Ini zvakandivhundutsa izvi. It really Amen. shocked me. You know, I was trying to find my place also in the Bible, like that lady that says, I am that Shunammite woman. Where is Elijah? Neniwo ndandirutsvagawo nzvimbo yangu mubhaibheri Amen. semudzimai uyo akati ndini mudzimai weshunemi, ko Eria muprofita aripi? Amen. What I go through, amen. I was just Nezvandinopfuura checking myself and ndichingozvinzvera, trying to find ndichiedza kuwana who was who passed through what I'm passing through. kuti ndeupo umwe wemubhaibheri akapfuurawo nezvandinopfuura nazvo ini. He trained Moses for 80 years Vakadzidzisa Mozisi kwemakore 80 to do a 40-year job. kuita Amen. basa remakore 40. Amen. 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 God takes the simple things, Mwari in closing, vanotora zvinhu zvakareruka, something you might think that you are in a minority here. zvinhu zvaunogona kufunga kuti pano muri vashoma. The minority, God usually is in the minority. Kazhinji Mwari anowanikwa muvanhu vashoma. But brother, when he gets ready to move, Asi hama kana vagadzirira kufamba, he shakes the majority with the minority. Mwari vanozungudza vanhu vakawanda vachishandisa vanhu vashoma. He is God. NdiMwari. He takes the simple things. Vanotora zvinhu zvakareruka. Where did he get the stuff to make the world with? Zvinhu zvokusikisa nyika vakazviwana kupi? He said, let there be. Vakangoti And there was. ngakuve nezvikangovako. Amen. Amen. He took a preacher without any education, Vakatora muparidzi raised asina in the dzidzo, wilderness, on akarerwa murenje, grasshoppers and honey, achidya mhashu nehuchi, with no clothes hardly asina around kana him, hanzu but a dzakupfeka, piece of sheepskin, asi and chimedu shook the chedewe regions
And his name vakazungudza is matunhu, immortal today. zita rake harina kufa nhasi. What went he to see? Makabuda kunooneko. God takes the simple things. Mwari vanotora zvinhu zvakareruka. Can we Amen. raise up? Ngatisumukei. Amen. Amen. We want to sing a song. Toda kuimba kambo. Jesus, keep me near the cross. Jesu ndichengetei pedyo nemuchinjikwa. Amen. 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 Jesus, keep me near the cross. They precious free to all, free to all. Healing it flows from Calvary's mouth in the cross.
wangu ishe munike muoba ishe wangu tesha bitseyo nditese chando chama suto wangu torai moyo wangu ishe onyeke muroba wangu desha bitseyo ndechenese chando chama suto moyo moyo wangu wakoshuono unoshuka mushamshele mushamshele soka zangu zicha sororai kokyurina soka zangu zicha sororai kokyurina. Hallelujah. Amen. Kumbira brother Namu muye musifakone munamatu. Brother Namo to come Amen. and close with a word of prayer. Urikweyo ikoko As you are there, ingoti Mwari ndibatsirei just say, Lord, help me. kana shoko rikauya ndoda kuwanika ndiri munhu anokwanisa kuzunguzika neshoko raMwari. When the word comes, I want to be a person who is shaken by the word of God, Ndisangogara ndichiti no ndakapedza nazvo. not just to sit and say, I've already finished with it. Paul akati ndinofa zuva nezuva. Paul said, I die daily. Muprofita aitaura zvimwe chete. The prophet had the same testimony. Amen. Amen. Ndotenda kuti maridzo iyo idiki yakatyoka tyoka. I believe Amen. this short message, ine paya kusvitsawo. it has reached you, it has lifted you somewhere. Amen. Dai Mwari vakatibatsira. May God help Amen. us. Ingosumudza mwoyo wako hama ichitisa kunashe mangwananano. Just raise your heart as the Lord is committing us to the Lord. Amen. Amen. Mwari Baba vedu vatsvene, muriko kumusoro kudenga, munorarama nekusingaperi. Ishe wangu tinoda kutendai masikati ano, nekuti imi ndimi muchitaura kwatiri. Shoko renyu rimwe chete ramakati rinoenda kune muprofita. Ishe wangu wokudenga ndo rauya mangwanana ano kwatiri. Ishe wangu hatikwanise kuzvisaradzira, nekuda kwokuti hapana munhu akambokwanisa kuzvitendeukira oga. Asi mimi Mwari ndimi makatitsvaka, makatuma shoko renyu, mukatotuma kunyange iye munyai wenyu Johani Mubhabhatidzi akabuda shoko raMwari richitiudza kuti hanzi haasiri yechiedza asi akanga achipupurira chiedza. Baba wangu wokudenga, tiri kunamatawo masikati ano Baba. Shoko renyu ranga richiburuka Ishe wangu, richiuya kwatiri semhepo inovhuvhuta Ishe wangu, tisingaone kwainobva, tisingaone kwainoenda, asi inenge ichiita chimwe chinhu mukati medu. Nairo shoko renyu tinotenda kuti masikati ano paranga richitaurwa ranga richiita chimwe chinhu mukati meupenyu hwedu, kutinongedzera Ishe wangu, kutidzokere patinotendeuka. Baba wangu wokudenga, tinoda kutendai sei masikati ano, tichiziva kuti basa ramakatanga matiri munokwanisa kuripedzisa. Chirambai muchitibatsirawo Ishe wangu. Shoko rimwe nerimwe ratanzwa Baba wangu wokudenga, tinoziva kuti pane charanga richitoita mukati meupenyu hwedu.
tinozongoona taakushandurwa nemi, taakuswededzwa padyo nemi, taakukundiswa pane zvatisingaoni. Ishe wangu, nekuda kuti imimi muri Mwari, muvambi nemupedzesi waiko kutenda kwedu. Tiri kunamata masikati ano, Ishe wangu, tichikutendai kuti maita henyu, Ishe wangu wokudenga. Tinoziva kuti pane kugomera kumwe kusingataurwe kunoitika mukati meupenyu hwedu, kuchitinyengeterera sezvamunoda imimi Mwari. Ishe wangu, chitibatsirai masikati ano. Batsiraiwo Ishe wangu, muparidzi anga achiparidza pano, simba rabuda mukati meupenyu hwake, ridzoseredzeiwo Ishe wangu, mumupe zvakawanda tenzi wangu makanaka, kugoti mangwana Ishe wangu tigowana chatinganzwa chaangataura kwatiri kana asimuka pamberi pedu achitaura. Mazvita henyu Baba, tinokutendai. Batsirai mumwe nemumwe wedu auya muno Baba, tipiwe direction nemi. Batsirai mumwe nemumwe wedu Baba wangu anenge akatsimbirirwa nemweya isina kunaka, iende kumakomba erima, tinoibvisa pakati pedu. Makati kunyange dera rikapfugama rikanamata kwamuri imimi Mwari, munonzwa muriko kumusoro kudenga. Baba wangu, kunyange nemweya erima yese, mweya yekumagena, inozviziva kuti pane chaitika, nekuti ndimi muvambi naye mukwanisi waiko kutenda kwedu. Tibatsirei masikati ano, tinonyengeterera mumwe nemumwe wedu, tinonyengeterera kunyange mufudzi wedu asiri pakati pedu. Ivaiwo naye kwaari ikoko Baba, mumudzivirire neruoko rwenyu